pasina kuvhunduka chimemba chiya chekubhururuka tinditenge nekuseka ndiko kuti nhau yangu kaigosvika mwana wemafaro ndakazvarirwa muspika kufema nemagetsi saka ndichipaka isu vatimiswe navo vasikira vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro espiti handityisa navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya ndiri chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro ediwe kubva tichitanga payo 2017 vakatomboza motisa tikati game on chinzopa nhasi pa 2021 5 tichingori poka 1 ndakabva kure naatero naraskila kupinda paridhimu rese ndinokila tava pachimanzi chacho vatochifira topara tavanyatonzwisisa kapura isu vatimiswe navo vasikila vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro espiti handityisa navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya ndiri chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro ediwe ngarimara zvinobvisa ramudhara uchanzokotungu vaye vakuhakira apa havatomboziva kwatakatangira bhisi zvava kuronga kwatichaperera tinditange nekuseka ndiko kuti nhau yangu kaigosvika mwana wemafaro ndakazvarirwa muspika kufema nemagetsi saka ndichispaka isu vatimiswe navo vasikira vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro espiti handityisa navo ini ndini ndikatotyisa ivo ya ndiri chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro ediwe kubva tichitanga payo 2017 takatomboza motisa tikati game on chinzopa nhasi pa 2021 5 tichingori poka 1 ndakabva kure naatero naraskila kupinda paridhimu rese ndinokila tava pachimanzi chacho vatochifira topara tavanyatonzwisisa kapura isu vatimiswe navo vasikila vadze takasiyana navo kuda kunze chimepa cheko eti mundokwidza nekudzika naro espiti